Mamai, ndachikumbira kwamungotitaurirawo nezvechikomba. Ichi chikomba changu nditodana naye. Nyangwe namba dzake dzefoni izvo zvindodzisiwa. Taati Ichi chikomba changu nditodana naye nyangwe namba dzake dzefoni izvo zvindodzisiwa. une musoro? Taura itizo. 078 Kuridzirwe bhero membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko right. Inyaya yakasarira pekuti tiri kuda umbo kuti chikomba saka watigire shamwari taura tinzwe. Zita rako unonzani shamwari? Zita rangu ndonzi Love Moani. Love Chinyanga. Ani? Chinyanga. Alright. Love Mo Chinyanga. Akati uyu chikomba chemukadzi wangu. Tikaisira pakuti da umbo uyu ndakunzwisisa kuti munhu asiri kuuya witness isiri kuuya mukomana waye ane zvekuita neayo ndosaka isiri kuuya asi isu tara kutsvaka umbowo diki nokuti vanhu ava vane free mapotsi vachiuya shuwa kana munhu asangongerwa mukadzi angashingire kuexposa mukadzi wake hazviiti zvimwe zvacho tinichifunga tiri masadare tiri kuno kuti itesting yatinge chikupa imuupenyu tutione kuti munoikunda here impane zvandatokuonowa mukomana ari kushingirira zvato tinongoda umbowo kuti tigone kubata mukomana unza umbowo shangu naisingairike kudzima tibatsire sisi tisazoita futi zvamukaita izvi message yaramba futi Ini ndimefoni yeshaisona matiwa itaura na Bising. Icho kwadi. Unasipa speaker? Unogona kutaura ini icho kwadi chenyu. Bosi ini ndoda kuziyo. Bosi maidhiye varikundinzvenga vachindishisha. Ini ndinogona kutaura icho kwadi chenyu. Ndimi mune foni yaishandiswa. Zvaitika ndezvekuti madhezi ekutanga ari ma1st days maidhiyo ainge akunokwa tinokumbira foni but ndotanga hano ndikudira pachena vaindiudza kuti ndoda kutaura nasekuru wangu saka madhiyo achikureta zvinhu mushomo vaita sekuru wafanira kubhadhara sekuru wafanira kubhadhara zvinondaka inini kwangu wainge akunditona sitoro kuchikureti chese chabhadhara pandabvunza ndakati nai maidhiyo sekuru wenyu wacho hausati wauya here ndikudawo mari yangu zvazvo ndinovanouya mushokumeni wani ndatanga zivinga wako kwandiratidza blessing chikomba chawo ichi ndopandakabva ndati ndobva wati ndaende kuti kupai mari yacheni ndobva wabhadhara rega neblessing haanokwanisa kundipa mari ndopandakazoona blessing uye ubva ndamubvunza kuti nai ndiri sekuru wamaidhiye vazvanzi ndini ndatoka kureta zvinhu mushopu saka vakati mindi ndichabhadhara mari yacho ndobvatondi chokwadi muzukuru wangu munhu asi zvinoitwa ndezvekuti aimbotengesa fish kubasa kwedu vatoshandira saka ndakamukoreta fish ndakati ndozobuda ndikubhadhara saka ndakasara neamaundi yake inoita $8 saka ndakamisira ndinetseka nopamba kwenguva bva ndazati nai imi munoti maidhii muzukuru wenyu pakudii mbonyaseindudze chokwadi ndibwatira chokwadi mirendokuzei maidhii ndodana nawo asi kugama wenahweripo asi maidhii todanana takatobvira kudhara ndotombotanga nhasa atatu nenguva ndinototi kwemunodane mukadzi wemunhu kuti zviite sei kwemimi anombondipindura kakotsika-tsika vanhu vakatomboti ndinozvenini nyaya yakazondiyazobuda ini ndichakutaurai ndomazivira ndoita une zvimwe here kuti kuzozvete musikana wokuramba kuuya kana wakwaurika taura yatinzwa vazvinzwa here sapedze nguva dare ndazvinzwa asi izvi zvinhu zvokuti zvinogona kuudzwa munhu iwe taura so alright ndiwo takupa mukana taurawo izvi zvinhu zvokuti zvinogona kungonzi munhu taura so since apapa ini hanonzwi kwandichitaura pafona munhu aitongobvunzwa pamwe akaudzwa matauriro aitanga ari kubvunzwa saka handizive noti dare richibwirwa rakanzi rina witness ane mameseji
saka handisi kuziva kuti makati mimi first time zvakanzi witness ndauye, makati mupurisa ndaaende nesummon kuna witness kuti achiuya last week. Anoshandwa na witness chichako handina kukama naye. haisi shamwari yako? Haasi kana shamwari yangu handina kukama naye. Nai mamai, tinachikumbira wakambotitaurirawo nezvachikumba. Ichi chikomba changu ndinodanana naye. Nyangwe namba dzake dzefoni izvo zvindodzisiwa. Taratizwa. Ichi chikomba changu ndinodanana naye nyangwe namba dzake dzefoni izvo zvindodzisiwa. Une musoro? Taura itizwa. 078. Nere pasi. Tinga 071. 071. 91. 98 25 633 Tangisa 071 98 25 633 namba yako. Kana iri yako pomwe akaikirema. Namba yangu but ninge kuda kuti namba Nyarai makasika munyarara. Alright. Une dzimwe futi dzebhadhi dzaunoziya futi tipe futi. 077 28 25 633 Ndedzakwe. Namba ndedzangu. Makarara mese here. Amnorara mese. Kasima ane nguva mchidanana. Alright. Wakutyawo kuti unozorambo. Kana urambo. Taura chokwadi. Namba idzi funga arara zizikirema. Amafungira akwe. Ini mafungiro angu nini? Hakuna kufunga ziva. Apa kuda kuziva. Mazira ako. Fungiro ako. Sezvinhu zvakaitika pane nguva. Nokuti inini yangu iri kuti painzi pana witness. Handiti? Aiwa. Witness haisi yako kandi yaidare. Sorry mama. Iwewe kaikona kuti witness. Kuti witness taisa paside handiti. Panofone namba mbiri. Communication dzataura naamai vanomusoro. Unoziva kuti kana wakutaura namba dzako dzofoni nomusoro wagara uchidziona kudhara handiti. Dzimbiri waivapire chiamai namba mbiri dzofoni iweyo. Namba zvikangofanira kuti inini ndikaclaima namba dzemunhu. Aiwa, kana wabvunzwa shamwari pindura mubvunzo ndati ivava amai ava kuti vabate namba foni dzako dziri 2 wakinge uchivapire chii, waifonera navo chii? Ndinofoni namba dzangu asi kuti vanhu vakawandawo nenyaya vane namba foni. Unoita nezveiwe inini munharaunda maunogara nezvekukanika nekudrive. amai mune mota ngani dzagadzirwa nemumo? Ndimi mushini wacho waigadzirwa. Ndosaka wakabata nhamba. Ungabata nhamba usina service yaungawani kune munhu wacho. Saka mushini ndimi. Usazozvita futi mubata. Wazvinzwa? Wanzwa here? Ndiwo vanhu vanositira nguva dai. Zvakaipa stere. Kwakangotikorera makumbira regerero mubva kumwe chete. Hatidi kuti vanhu varwe. Ndiwo saka ona murume wairamba ashingirira nokuti akuudza kuti kumuita benzi. Ndinokumbira regerero. Wanzwa here? Simuka kukumbira regerero. But handikumbira regerero pasi. Ahora ichi chibuda muno muchisaina ule. Saina ule. Chibuda usaina ule. Ai simuka kachama sikuda kupinza vamwe vanhu. Auchada kusumuka kuti usaine. Waramba regerero wakuramba kusaina futi. Chibuda kamuno. Iwe mfana. Shogara kusero. Ungaoda kuwa city. Ndo ngari kuda. Uyombozorora uri kusero. Shogara kusero. Sesa asikuda. Ino no saina tokuita basa rimwe iwe. Saina kude munhu usazozvita futi iwe. Nokuza timu yesha. Isa phone number dzako. O number maanadzo kudara. Shogara. Nai isu tongoda kutonga nayo dare, nai. Isu kuno kuti apedza kudara. Kasi munhu haasi chikombero.
Chikomba. Kona yeku madzimai. Uya asi chikombero. Mimi sine mombe dzake ina. Mswa 30 alikuwa wabhadhara mombe mbiri. Mombe dzake ma $300 ichi. Mswa 30 alikuwa wabhadhara mombe mbiri. Kupera kwa mwezi wa July mombe mbiri twatapedza naye. Unogarisana zvakanaka. Kwanza kwamba sumuka imende. Sumuka imende. Next, come away, don't.